Nai baba Harare, ndandisa ndakamboita close up mukadzi wake ika. Mukadzi wakakanaka kaini. Ana waunderstand rega wakasiya jiti. Unoona mukadzi aenda nemagombiro. Aiwa une mukadzi akanaka iwe brave iwe. Brave man chizvino. Une mukamai chizvino akanaka mufunge zvenyu. Aiwa chengeta mukadzi wako. Chengeta mukadzi zveshuwa mukadzi akanaka uyu. Nongoti naizvino zvinokuzoita mukadzi akanaka kudai usina mari. Kungonamatira kuti Mwari akuvhurire mikana unoziya vakadzi vakanaka kudai usina marika. Nyasha ukanzwa vanhu vachiti kunamatira nyasha grace rizodzo mukadzi akanaka uyu. Aiwa maichi zvino vakanaka. Amongst all the artists vaimbi vese muZimbabwe hapana munhu akanakirana nemukadzi waBurevu. Aiwa wakanaka maichi zvino. Mwari ngaakuvhurire homwe. Mari baba Harare. Mukadzi akanaka kudai. Uchinga zvinyu zvako uchiswera padziro mba usina zvauri kuita. Mwari ngaakuvhurire mukana Jesu kana.